Vadiwa vateereri, tadzoka zvekare nemamwe ma-secrets and confessions. Regai tibva tapinda muma-confessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello admin, please post for me. Ini ndiri mukadzi ane 39 years. Ndakaroorwa hangu. My confession yakamira yakadai. Ndakarwara zvekuposa kufa, ndakaendwa neni kuchipatara asi hazvina kushanda. Kuchiprofita hazvina kushanda kusvikira tazoenda kuchivanhu. Uko ndiko kwandakazonorapwa ndikapora. Munhu akandirapa akangonditi handina kukurapai but ndabvisa zvinhu ndikadzorera kumuridzi. Ndakangoti it's okay. Takagara 2 weeks. Maiguru, mukadzi wemukoma wababa vangu, vakabva vatanga kurwara very serious. Hapana kana kutora time, vakabva vaita bofu. Vakafambwa navo but havana kukwanisa kuwana help. After another 2 weeks, vakatanga kuti vakapiwa chikafu vaisadya, vaitanga kupopota vachiti ko muri kuzviitirei zvekundipa mavhu nekuda kwekuti ndava kurwara here nekuti handichaone mava kuda kundidyisa ivhu. Vainge vava kuti munhu akasvika vobva vatanga kumuudza kuti pano ndiri kupiwa mavhu. Takabva taenda kunovaona one day. Takabika chikafu tikaenda nacho tikavapa asi vakangoisa chikafu ichi kumuromo. Vakabva vatosvipa zvikanzi muri kundipa madhaga seiko. Vakabva vatanga kurarama upenyu hwekuti kana vachidya vanodya vaine dish paside vachigeza mukanwa uye vaiti vachidya vaisatsenga vaita chikafu chekuhwira vachisuka mumukanwa. Now vaonda vangosara musoro chete. Ini apa handizivi kuti ndoita sei. Cousins handina zvandakaita, ndakangobviswa zvinhu zvikadzorerwa kwazvainge zvakabva, ini ndikapora. Ndinganzi ndine mhosva here neback to sender yandakaita. Please help me nekuti zviri kundidya mumwoyo mangu. Ndiyo yanga iri confession yedu yekutanga. Hanzi ndakaita go back to sender. Go back to sender iyoyo ikashanda. Zvino ndava kuregreta nekuti situation yava naamaiguru ava yava kunzwisa tsitsi. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello admin, please post for me. Ini ndiri murume ane makore 32. Ndakaitawo dambudziko rekuti nhengo yangu yaisava nesimba pabonde uye ndaikasira kurasa mbeu. Ndakagara ndichitsvaka help but zvese zvandaiita hapana chaibatsira. Ndakazorayirwa kune vamwe sekuru ndikaenda ikoko. Sekuru ava vanoita zvechivanhu. Ndakasvika kuye ndikapiwa mishonga yekuti ndinwe. Ndakanwa ndakabva ndatanga kudurura non-stop kusvikira zvazomira after 3 days. Mushure maizvozvo ndakabikirwa rimwe porridge so randakadya. After that ndikabva ndabikirwa mazondo aiva nemushonga. Semunhu aigara kure ndakabva ndapiwa umwe mushonga ndikanzi unobika porridge uchiisa uye nekubika mazondo uchiisa kwe3 days. Ndakati ndasvika kumba kuye ndokuita zvandainge ndaudzwa. 3 days dzakakwana mushonga usina kupera. Ndakabva ndaita another 4 days ndichidya zvinhu zviye. Veduwe kutaura kudai shefu ndakaita vekubata mumaoko. Havachadi kurara apa. Handina mukadzi kana musikana wandinaye. Vose vandaidanana navo vakandisiya because of my condition. Kutaura kudai handitozivi zvekuita. Ndinombobatwa nemweya wekuti dai ndabata mukadzi chibharo but ndinozvidzora. So far ndauraya huku 3 ndichidzibata chibharo. Yandangobata iri kubva yafa. Handitozivi kuti ndoitawo sei. Ndibude mumba hamusi kubudika. Shefu vanenge vakangoti twi kumira. Zvino ndava kurwadziwa. Please guys help me ndisati ndafa. Namba dzangu ndapa admin. Ndinokumbirawo zano ndirimo mucomment section. Zvakaoma veduwe nyaya dzacho. Regai tiende panyaya inotevera. Hanzi, hello admin, please post for me. I am a man ane 30 years. I was married before.
ndikasiyana nemukadzi wangu. Ndakaroora vakadzi vanokwana kuita 4 vese vachienda. Pane mukadzi akazouya muvhileji medu aibva somewhere. Mukadzi uyu aiuya achiita business rekutengesa fish. Ndopandakamuona ndikamuda ndikamunyenga. Takadanana rudo rukapisa kusvikira azouya kumba kuti tigare. Takagara nawo ava nepamuviri. Asi ndakazoshamisika ndichisvikirwa nevanhu pamba vachiti ndainge ndabatwa upombwe ndinofanira kuvaripa. Ndakabvunza kuti ini muri kundipumha upombwe ndakapomba nani? Ndopavakabva vanditi mukadzi waugere naye mukadzi wemunhu. Ndakamudeedza ndikamubvunza ndokuwana kuti kwaainge abva aiva atobuda mumaoko emumwe murume. Nyaya iyi yanetsa. Ini ndiri kuramba kuripa because ndaisaziva kuti uyu aiva mukadzi wemunhu. Vedare, please help me. Ndodini nyaya iyi? Mukadzi uyu atova nenhumbu yangu already. Apa vanhu ava vari kuramba vachiuya pamusha pangu vachiita violence. Vanotombothreatena kuti vachatsvaka petrol votipisira mumba. Asi mukadzi uyu ari kugara achingopfugama achiti ini ndini murume waanoda. Please help me kuti ndoitawo sei. Ndiyo imwe confession yatanga tiinayo. Regai tiende pane imwe nyaya inotevera. Hanzi hello admin, please post for me. Ini nyaya yangu yakadai. I am a woman ane 26 years. Ndakaroorwa manje. Ndava nemwana 1. Dambudziko ndauya pano nekuda kwavamwene vangu. Zvavanoita hazvindifadzi. I want to know kuti kwenyu zviriko here. Ini vamwene vangu ukavasira mwana oro kuvabatisa mwana uchiita something, mwana akachema, vanomupa zamu ravo kuti amwe. Izvi ndakazviona vachizviita pamwana wamaiguru. Ini ndikatogara ndavaudza kuti pamwana wangu no, handizvide. So ini ndinoti pese pandinofamba ndinofamba nemwana wangu because handidi zvekuyamwisirwa mwana wangu tsvina. Ende vari kundivengera izvozvo. Another thing, I don't know kuti mai ava ndimai rudzi vekuti vanokurudzira vana vavo kurova vakadzi, uye tikanetsana nevarume vedu vanoda kutenga nyaya dzedu vobva vadziita dzavo. Ende munhu wekuti anogara pasi nevana vake achinyeya varoora. I don't hate my in-law, but zvavanoita handione kunge zvinoitwa naamai vanoda kuvaka vana vavo. Tezvara vanomboedza kumirawo sababa mumusha umu, but amai vanomira nevana vavo zvekuti unopera simba. Please help me hama ndisati ndasiya musha. Zviriko here izvi kwenyu? Uye kana zviriko, how do you handle it? Varoora muriko here uko? Kana makambosangana nemasituations akadai, makasolva sei nyaya dzacho? Uyezve kana uri munhurume mai vako vane behavior yekuvenga varoora, unozvifambisa sei? Ngatinyorei mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello admin, please post for me. Ini I am a woman ane makore 28. Ndakaroorwa. My story goes like this. Ndakakura ndichigara naamai vangu nababa vangu naamai nini mwana wehanzvadzi yaamai vangu. We were almost of the same age. Takakura tichiwirirana. Tainzwanana chaizvo. Hapana chaaiita akasandiudza, uye handina chandaiita ndikasamuudza. Akazowana mukomana wake aida kumuroora. Ndokubva andiudza nezvake. I advised ye kuti aende anoratidza mama vangu mukomana wake, vanova ndivo vaiva tete vake. We planned a day rekuti mukomana uyu aizouya. Ndokubva auya tikamuona tose ini na mama. Akataurawo mafuture plans ake aaiva nawo pana mainini vangu. Ini ndichiona muchinda uyu, he was a gentleman. Aibva kufamily yainge iri well off. Ini ndakabva ndamuchiva ndikabatwa nemweya wekuzvichestera
ini. Akati adzokera ndikati kuna mainini ndipeiwo nhamba dzabamunini, ndikabva ndadzipiwa. We started talking yedu kusvikira ndazoronga zano rekuti ndirambanise mainini nemukomana wavo. I started using phone yamainini ndichinyora mameseji ane chekuita nerudo, ndokubva ndasenda kufoni yabamunini ndokuita kunge meseji iya yainge yarasika. Ndaigona kungonyora meseji yekuti I miss you Tindo, unondiitira, I can't wait to have you as my husband. Kana ndadaro ndaizonyora imwe yekuti wrong text. Izvi zvakakonzera kuti vaviri ava vatange kushupana. Time yavaishupana ini ndinenge ndichitaura nabamunini zvakanaka ndichiva comforta, kusvikira one day pandakavati ngatisanganei titaure physically. Patakasangana hapana chakanaka chandakataura pamusoro pamainini. I betrayed ye zvokurevesa, mufesi achibva aramwa baby. Ndokubva ndamuti don't worry bamunini, ini ndiripo. We started dating kusvikira ndazotizira ndikaita nhumbu. Akaenda kumba kwedu kunoreva. When everyone found out, vanhu vakavhunduka. Takagara hedu kusvikira tava nevana vatatu. Dambudziko, murume ava kubuda panze. Ndikamubvunza, anondiudza kuti siyana neni because wakanditorerawo umwe munhu. Why wava kutya kunditorerwa? My cousins, please help me. Imba yava kusosona, handichina rugare oro mufaro apa. Mainini vangu, she is happily married. Akachata, ane vana vake. Ndokumbira ruregerero here kuna mainini because my marriage is like a living hell. Ndiyo imwe confession yatanga tiinayo. Vahanzvadzi ava voenda here kunokumbira ruregerero kuna amainini? Zvimwe kuda mainini vane chigumbu chavainacho mumwoyo mavo. Pakadai ndipo panoshanda mashoko aya ekuti what you do unto others, so shall it be done unto you. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Anzi, hello mukomanashi, please hide me. Ndiisireiwo pagroup. Ndiri mukadzi ane makore 38. Ndine murume wandinogara naye nevana vedu vatatu. Wanga uri musi wa 2 October mwedzi uno. Ndakabika sadza ndikadya, ndikapakurira murume wangu akadyawo. Aive ari masikati kuzoti ava manheru. Murume ndokubva ati ava kunzwa mudumbu. Akabva ati ndamuisira poison. Ndokubva taenda kuna private doctor. Ndokubva vamupa mapiritsi. Murume akaita 5 days achichinja madoctors kutsvaga chikonzero, asi hapana zvazvakabatsira. Takazoenda tose kuclinic. Ndokubva aita mablood test. Akaenda kulaboratory akadzoka zvikanzi hapana urwere huri kuoneka. Dr. ndokubva vati vachaita scanning ne-x-ray ne-blood test again. Akaenda kunoita. Tikadzokera zvekare kwadoctor. Doctor vakatarisa maresults aya but vakati hapana urwere huri kuonekwa. Takaenda kudzin'anga asi hapana solution. Dambudziko ravapo, bonde hapachina. Murume achiri kundinongedza kuti ndini ndakamuisira poison. Ndikabika chikafu haachadyi. Anoti vana tangai kudya ndiko kuti adyewo. Saka pachiri nekugarisana here pakadai? Kana kuti ndongosimuka hangu ini nevana vangu ndoenda? Ndinotenda kune vose vachabatsira. Vadiwa vateereri, ndinokumbirawo kuti ngatibatsirei kapo iyi nekuti vati ivo vachateerera this episode. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Anzi, muri sei mukomanashi, please hide me. Ndiri kutsvakawo vanorombesa zviya zvekupimirwa makore kana zvemaruva. Kune vanoti une nungo, handina nungo. Kana muine mabasa ndipeiwo ndishande, simba ndinaro rakawandisa. Ndiri murume asi pakuromba apa ndinokwanisa kuzobhadhara zvaita nekuti handitorina mari yacho. Musanditukawo please, ndiri nherera. Namba yangu ndapa mukomanashi. Ndinotenda kune vose vachabatsira. Vedare heyo nyaya, mukomana ari kutsvaka vanorombesa. Iniwo ndiri mutumwa. Hanzi mutumwa haana mbonje, saka ndangokupakurirai sezvazviri. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hello nashi,
chitupa changu vigai. Ini ndakaita nhumbu muna 2016. Nhumbu iyi yakabva yava ne 3 months, asi handina kusukwa chibereko ipapo. Ndakatanga kubuda madischarges ebrown, cream red zvakangosangana. Ndakazosukwa chibereko muna 2020, but from there up to now nhumbu yaramba kubata, discharge yaramba kupera, zvatova worse. Ndiri kutsvakawo anokwanisa kundibatsira even kuchivanhu. Ndatambura veduwe kuchipatara ndakazama, asi zvakaramba. Nyaya yekushaya mbereko yava kutoparadza imba yangu. Please help me. Imba yangu yatomira negumbo rimwe. Ndiyo imwe nyaya yatanga tiinayo. Haidi ari kuti akabva pamuviri paine 3 months, asi ikozvino kuti achibatira pamuviri zvava kuramba. Let us give her advice and also let us comfort her. Nekuti iye ari kuti imba yake yatova pedyo nekuparara. Regai tiende pane imwe nyaya. Hanzi hello Nashi, hide my ID please. Ini ndiri murume aged 27. Ndakaroora ndine 20 years and I'm still married nemukadzi iyeye, but pane chinhu 1 chiri kundinetsa. Pandakaroora mukadzi wangu aiva nemukomana waaidanana naye, aizikanwa naamai vake. Saka pandakagara naye amai vake havana kuwirirana nazvo, asi havana kuwana simba pazviri. Chakazonyanya kundinetsa ndechekuti ndakagara nemukadzi wangu kwe1 month, asi munin'ina wake akabva aenda akanoroorwa nemukomana uya akambodanana nasisi vake. Zvakandinetsa kuti ko zviri kumbofamba sei kuti ava kunogara nemunhu aimbova bangukuru. Apa painge pangopera mwedzi 1 sisi vacho vatoparadzana nemurume uyu. Nyaya iyi iri kuramba kubuda mumusoro mangu, cause chero sisi vacho vanova mudzimai wangu vairatidza kuti nyaya iyi vaitoziva zvose zvaiitika. Havana kana kumbotsamwa kana kupopotera munin'ina wavo. Zvinhu izvi zvingava zvichireveiko nhai? Ini ndava kutya ndinozvibvunza kuti saka nemurume uyu tichakwanisa here kuzoita relationship yabamukuru nabamunini? Murume uyu nemukadzi wangu vachakwanisa here kuzoremekedzana samaiguru nabamunini? Yeah, this is a complicated situation. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya iyi takamboiverenga ipati 2 yemwanasikana uya akati ndinonzi Lorraine. Anyora iye achiti, ndakabva ndanoti ndava kusvika kumba, ndakangonzwa kunge painge padarika mumvuri wemunhu, asi handina kuzviisa mumusoro. Tagara paye ini nesista yangu, ndisu taipedzisira kurara. Tainzi munofanira kupedza basa rese manheru ano. Tainoteka mvura kurwizi mausiku oga kusvikira tazadza tank raiva pamba nekuita zvimwewo. Life yaita kunge tingori maslaves even though taiva pamba pababa vedu. So takati tava kunorara mausiku kuma10, ndakatanga kupinda mumba ndini ndikasasa mvura iya yandainge ndapiwa namadzibaba. Ndakaisasa pambedha watairara. Tarara kuma midnight. Ini ndaiva munhu ainonoka kurara nekuda kwehope dzandairota, so ndaitora nguva kuti ndibatwe nehope. Ndakabva ndanzwa kunge ndaifuridzwa kumeso, kunge ndaifuridzwa nekamhepo, but I chose to ignore. Ndakabva ndanzwa kuti pakati pemusoro wangu ndainge munhu ari kudonhedzerwa madrops emvura. Apa ndainge ndava kukurirwa nehope. Ndakabata but hapana chaivepo. Ndakazoti ndati rarei zvishoma, ndokubva ndanzwa kiti kana gora richichema panze. Raichema zvinonyangadza. Ini nekutya ndakabva ndamutsa sisi vangu, but haana kumuka. Chakandishamisa kwaipisa, asi pandakamubata ainge akatonhora kuita chando. Ndakabva ndamusiya ndichingoti maybe munhu akaneta. Pasina chinguva kiti iya yakaramba ichichema kunge itori mumba, but pandakabatidza light hapana chandaiona. Apa hana yakatanga kurova. Ndakatya kana kudaidza. Ndainzwa vhudzi rangu richinyangarika musoro wese. Ndakabva ndafuga musoro nejira nekutya. Ndakanzwa kufemereka kwemunhu kudhoo.
After some minutes pandakatarisa ndakaona mumvuri wemunhu. Apa light ndaiva ndakadzima, saka mumba it was a bit dark, but kwainge kwakachena zvishoma. Munhu uyu aiva akapfeka petcoat yeblack, mazamu ake aiva panze, pasaidi pake paiva nezinhu raita kunge shumba tema. Shumba iyi yaisvika muchiuno make, but musoro wayo handina kuuona. Ndakabva ndanzwa sekunge ndiri kubitirirwa, kumeso kwangu kwakabva kwavharwa neruoko. Pandakazotarisa futi handina kana kuona chinhu, but kiti iya yakabva yatanga kuchema zvekare. Ndakatanga kunamata ndisina kutsinzina. Ndapedza ndakabva ndatanga hangu kuridza music, ndokurara kwandakazoita. Mangwana makuseni sisi vangu vakamuka vachirwara. Ini ndaita sekunge mafudzi angu akatakudzwa zvinorema, airwadza zvisingaiti. Apa ndaipera simba, kana kubata chinhu ndaisagona. Ndaita kunge munhu ava nemadays asingadyi nekunwa mvura. But gogo vangu pamusoro pekurwara serious kwataiita vakabva vati munhu wese kumunda. Asi sezvinhu zvatainge tajaira kuti ini nemasisters angu chero tikarwara sei no one cared, taingopiwa mabasa anorema, saka taingogamuchira zvainge zviripo. After some few days ndakazotangawo kubuda mhopo panhengo pangu. Ndakadzokera kuna madzibaba vaya ndikawana kuchinzi vainge vakatravela, vaizodzoka after some few days. From there on I never got any solutions to my problem. My problems keep increasing day by day. Hapana kana chandinoita chinobudirira in the end. So that is my story. It's not all of it. I don't know kuti if anyone will be willing to read it because it's too long. I really hope kuti mukomanashi one day you will have a chat with me and I will tell you everything about the story of my life. Ndiyo nyaya yemwanasikana uyu. I have tried to speak with her per Facebook, but it seems as if mwanasikana uyu, she has been traumatized zvakanyanyisa zvekuti kana uchitaura naye sometimes she opens up, then sometimes she doesn't open up. So I really hope kuti achazodzoka ozonyatsotiudza nyaya yake zvizere. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please hide me. Ndinokumbirawo kuti mundiisirewo mugroup, ndichateverera macomments. Ndiri mukadzi ane pamuviri, inhumbu yekutanga, and I am expecting this month. Kubva muna August ndakabuda kamwe kanhu kainge kapundu kaiva kewhite pazasi penhengo yangu, kwete panhengo asi nechepazasi. So ndaimbokasvina asi kaibuda ropa. Mumwe musi ndakatombokadzura kakaita sekunge kainge kapera, but kakadzoka futi katova kamhopo chaiko. Vanhu vaMwari, ndodii ndiri kutya sandiro here riya rinonzi sari, nekuti katova kamhopo chaiko ende akachisiri white. Ndodii hama, kuvanhukadzi makambosanganawo nazvo here during pregnancy? Ndinokumbirawo kuti ndodii, because I can see kuti it's affecting me. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomanashi, please hide me. Ini ndine nyaya iri kundinetsa muupenyu hwangu. Mukukura kwangu ndaiva munhu aifarira zvekuona vanhu vakashama, mipikicha nemavidhiyo. Zvinhu izvi zvaindipa manyawi nemanyukunyuku, asi zvinhu izvi zvava kuramba zviri mandiri kusvikira ndakura. Ikozvino ndava nemakore 27, handisina kana shungu yekuti ndipfimbe munhukadzi. Vezera rangu vatova nemisha nevana, asi ini ndinongonzwa kuti izvi zvemipikicha nemavidhiyo evanhu vakashama zvinondiitira. Nekuti foni yangu kana ukaibata unokwanisa kuona ine mavidhios anosvika 50 evanhu vanenge vachiita bonde. Ndinokumbirawo help nekuti I feel as if I am losing my mind. Regai tiende panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Nashi, how are you? Please hide me. Yangu nyaya yakamira yakadai. Guys, ndapedzerwa, ndaomerwa. Kutaura kuno
misodzi iri kuyerera. My life is not okay. Ndakasiya zvekushanda ndazvara mwana premature, basa ndokubva rapera, asi ndakazofunga kuita business. Munoziva muhukama ndakavharwa mari nehama. Business rikabva radonha, ndikabva ndabirwa, ipapo upenyu hukabva waoma. I have 3 kids. First born ane 13. Ndambotsvaka rubatsiro but hapana kwandawana. Imba chaiyo ndinogona kudzingwa. Ndava ne4 months handisi kukwanisa kubhadhara. Vana havana kana chikafu. Unombofunga kuzviuraya iwe nevana, asi saamai vakabereka mwoyo unobva warwadza ukatarisa vana vako. Hama ndinadzo dzinozadza mabhazi kana 50, asi hapana anoti regai tikubatsire. Upenyu hwandiomera. Kunyora kudai hama we, basa riri kunetsa kuwana. Vana vanoenda kuchikoro vese, dzimwe nguva vanoenda nenzara. Mukomanashi, ndasvika pastage yekuti ndinombofunga kuti chero ndikawana vemabillionaires club ndinozvichekeresa zvangu, asi umwe moyo unoti ko vakati uraya mwana wako 1. Please, kana pane vari kuverenga nyaya iyi vanokwanisa kundibatsirawo, kana kuti nditange kuita business ndichitsvaka basa, oro vanokwanisa kuti ndijoine magroup emadrama muzimbabwe. Ndinogonawo zvekuacta, ndinonyorawo music, but I have a true story yekuti ndinogona kunyora movie, vazhinji vakabatsirika. Handina vabereki, I am stuck. I am a strong woman, but now even my health is not okay. Ndapedzerwa nepfungwa. Kune vanogona kubatsira, munogona kuwana app number yangu kuna admin. Please hama we, munozongonzwa kuti ndafuma ndakafa nestress BP chaiyo yandikurira. No help kubva kuna baba vevana. Thank you so much. I will follow up. But vanokwanisa kunyangwe kuti ndiwane basa ringava remumba. Namba dzangu ndapa kuna mukoma nashi. Ini ndiri kuMozambique. Kune vose vanenge vada kundibatsirawo. Ndinoda kutenda kune vateereri vedu. Mucomment section taona kune vamwe vati sisi vaya vane imba yavo iri kuzengeza, vari kutya kuti vakabva pamba ipapo kana kuti vakaapply for divorce vanobva vatorerwa imba. Taona macomments, vamwe vanga vachiti vakaenda kumusasa project vanokwanisa kubatsirwa. Uyezve ndinoda kutenda vamwe sisi vatibatsira zvakare ne a little bit of legal advice. Ndinongoti sisi maita basa, tabva tango forwarda that message, and sisi ava vabva vati vachazama kuti pavanoenda kuZimbabwe vobva vanoona the lawyer vonzwa kuti vangazvifambisa sei. Uye zvekare tine umwe mwanasikana uya ainge akauya kuno kuSouth Africa neFacebook dating, then akabva adiscover kuti murume wacho munhu atone mhuri yake. Tinofara kukuzivisai kuti umwe wevateereri vedu akazotsvaka nhamba dzakansela wekuchimani-mani. Ndikataura nakansela iyeye, vakabva vati mwana uyu anonzi Precious vanomuziva, saka vari in the process yekuti vabatanidze kuti mwana akwanise kukwira bhazi adzokere kuvabereki vake. Vadiwa vateereri, kana mafarira chirongwa chatakupakurirai muzuva ranhasi, tinongokumbirawo kuti mudzvanye kamwe kabhatani katakaisirwawo neYouTube kekuti munokwanisa kungoti thanks muchitipawo masters kuti channel yedu ikwanise kuricha a lot of people. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.